kudare nenyaya yemhirishonga baba mushure mekunge aroora mumwe mukadzi. Ini magariro andakaita pamba nemurume wangu hatichawitirani pane zvese zvatinazvo pamba. Zvandakatanga kusangana nazvo atora mumwe mukadzi mumba chaimo mandinoraramira imba yemukati Bonde hamusisina ba. Ndinonga ndaane 3 years ndichirarama naye ndichiendawo kuhama dzake. Ndinotaura kuti ndochimiro chiri mumba achidaidzwa nehama dzake. Pekutanga akadaidzwa nevakoma wake akaramba nyaya yakati dambudziko rakafanana neiroro. Pandagara nguva ndakazogomera kuti kuna bamukuru ndikavataurira ndikati bamukuru dambudziko riyeri pamba hazina kuita sei hazina kupera. Vamudaidza pandakagotira maprimary elections iwe dambudziko riri kutaurwa naMainini rakamira sei. Mbate zveshuwa mukoma dambudziko iri ndinaro asi ndiri kuti ndikaenda kuimba yemumwe zviri right ndikauya kuna baiguru zviri kuramba tikandi mukoma wachaiwa zvigadzirise zvinoita sei zvinoita. Patakukomba umwe taifamba tichitsvaga kubatsirwa 3 years dzese idzi dzadararama zvakadaro hapana shanduko yakaita. Saka kubva musi wa27 December kusvika pari zvino mumba mangu hauye haana nguva neni hataure nenasi tipanguwa kabodzibaba. Saka zvandakuzosangana nazvo zvino ndezvekuti vana vangu vandakaberekawo nemurume wangu pakauya Mainini ndakavagamuchira. Handina chandakaramba nacho kuti Mainini vashandise ndakazvigamuchira kuti zvinhu zvada murume wangu. Asi zvinezvi murume wangu akuita hondo neni nevana zvekuti izvozvi pamba mwana wangu ane 16 years akamudzinga achiti atadza kutaura naMainini ubva amuti ngapi. Inini haana chaanondipa zvinhu zvandakashandawo naye zvakafanana naana mbudzi naana huku anotora achiti ndezvangu ndini baba. Amainini pavakauya ndaitoti ndikatourayawo huku ndaitocheka ndovapa. Asi zvinomukana wandanawo inini ndiri kuchekerwa huku naMainini pahuku dzava vakawasvikirawo dziri pai dziri pamba. Kugadheni takashaniswa gadheni nepakati tashaniswa gadheni mukova mune nzimbi muganda una kusvika kukova kwakuine nzimbi. Amainini pavakambouyawo mugadheni vaingopindawo vachitemawo nzimbe vachidya ini nevana tichitema tichidya kusvika vakuitawo mukana wekuti vangu vachitotemawo vachiendesa kumusha kwavo mabhanana. Ndinotobvunzawo kuti ko mubhanana wangu wari papa wangu wakoura unozwa kuti ndakanzi nababa ndiende nawo kumba kunowapa wangu zvesezvo zvanga zvisingandiremeri. Asi nhasi magariro andaita nemurume wangu ndeyekuti vana kuti vapinde mugadheni imomo vachisununguka zvataa takaita mumashure mesoko hazvichagoneke. Murume wangu ndiye akutoti uku kundima kwaMainini handidi pakukona muchibata zvinhu zvaMainini. Samainini ndakavapa mukana makore ese matatu kuti zviripo zvamakawana zviripo tishandise handina chandakavaramira. Saka mararamiro andakuita nemurume wangu ini ndindakutoita ndiri kumutadzira. Ndinombotsvaga kuona kuti pandiri kutadza chaipo chaipo ndevapi asi ndiri kupashaiwa. Ndinonga ndakazoya kune vanobatsira kumutemo musi wechina tsamba dzauya akanditi amai tsamba dzenyu dzese dzauya panapa ambotakaotora mbudzi obva atengesa zvikanzi mbudzi ndedzangu. Ndauya kumutemo ndo zvakaita akatora mbudzi obva aitengesa obva aenda kotemesa magwenzi kumunda kwaMainini. Haana kunditaurira vakangotora mbudzi naMainini obva vakamuna vaibhadhara. Inini handina zvandakataura pakusvika ndichomubvunza kuti naye achimusoro ini ndiri mufudzi wembudzi nyango zvangu mandiyerura kuti handisi mukadzi akakwana kuti munditaurire. Kokati dai ndandiri mufudzi wemombe maitadzawo here mufudzi wembudzi maingotadzawo here kungonditaura kuti amaiti musoro mbudzi ndaitora itoenda koshanda kumunda kwaMainini. Murume wangu akanditaurira iye kuti zvinhu zviri pano ndezvangu inini ndini baba. Bva ndasimuka futi ubva ndatotaura kuna bamukuru kuti ndozvokundiita murume wangu asi mbudzi idzi ndakadzishanda tese pasina. Ndichitobva kuna bamukuru ndakamusvikira atora dhofurema mumba atoisa paimba yaMainini yaivakiwa achimusoro muri kudarire kuti inini ndakatoshandawo nemi zvinhu motora maisa pamba paMainini zveshuwa. Murume wangu akanditaura kuti zvinhu izvozvo ndini ndakazvishanda ndini baba. Saka ndakazoona zvandiremera ndibva ndauyawo kumutemo. Ndauya kumutemo kwakauya tsamba yakauya kumba yakapedzisira kuuya nemustation. Murume wangu akanditi tsamba dzenyu dzauya dzese panapa ndinoda kuti kana tabva kudare kwamambo imimi mochiona kwekuenda nevana venyu munda uno ndewangu ndindakauwana nemusangano. Saka inini ndinotatoona kwekuita sei kwekuenda nevana venyu. Handina kumbokudaira ndikatora mbudzi 2 ombaenda kunotengesa kusvika tisvike nhasuni. Mumashure momo anetsana futi nevana akamupa mwana musikana munda aane 5 years aripo akavaka kicheni nebedroom. Pavakataudzana nevana nenyaya yenzimbe kugadheni ikoko akazongoenda kuna sabhuku kuti sabhuku ndiri kuda kuti mwana ari pamunda uyo abve pamunda mudande wangu kana mbeu ngaachirega ungarakukamai ungaraku mandimu
Mugoi. Sabu wenyani. Hamu. Mandini mshinda mtana kwe. Alright, nyinyi ndio mlisa ni mungu ndizo. Mawe baba mawe ne. Mawe ndio wewe wanotaji tumwe na bushu. Wamsana ndio. Hiyo nyinge Tipe side Question para na mati ku question jika na sababu como mwenyaji tu tipe nyai mazira amwe yabude kupikisana nemashopu ataona taura yo side venyu ini changamire nadzi nangu mumakore tichidhuzana tambo isiye bakara hadzi yangu kubva ndichivarora vane kasisitemu kokumwa mushonga kuzvisungirira saka inini ndichirarama nawo watinorarama nawo munharaunda nyaya dzedu dzinogadziriswa munharaunda tiribva dzanzi dzapera tiribva tabererana nyaya yavari kutaura yewani nyaya yevana ndekuti pane mubvana ari kumurume wake achiroorwa mukuwasha ndakati ukuwasha usati waane minda nomunda wake wangu usina iwo hawako ndikuda kuti wewe uwanepo kukusanogara uchitsvaga munda wako nhasi nyaya yandanetsana nemwana wangu inini kumubvana wangu ndakatokwereta mari kumukuwasha $6. Mubvana wavo amai avo wakawirirana naamai vavo ndosemaonera andakazviita kuti iwewe enda kuna baba wako wonopiwa iwewe mari yako nekuda kwokuti uda kuenda kuchengeta mukadzi. Mwana wanga akauya nefosizvishuwana ndina bama imariko mwanangu yaunobvira kuti iwewe ndipei mari yangu ndokuda kuchengeta shuwa mubvana akandowatibvasa ndakati makudzi ndizvo zvere zvinokudza vana vako kuti vatambe nenewo zvekuya kuno kuvakudzi achiita zvaachiita pandiriwe handina zvandakaita nhasi pamamwedzi wapera uyu mukomana hanza dzemusikana uyu ndine nzinde dzakugadzirisa ndakadyara makore ese pane zuva nzinde ndinotaura kuti nzinde dzaitofa chingamira musisi handina mbavha ikuba mugadheni mangine nikuzipe vanhu mwanangu sei uri kuita zvauri kuita izvi nzinde dzisati dzaibva ikapamunodya nzinde ndinokupaiwa ndinotokuti kana nzinde dzaibva saidhi ritanga ikonotemera apa nzinde izvi uri kuzvitora kupi zvauri kuita iwewe uri kutumiwa naamai vako kuti uri kuzvikurezvi mwana haana kunge akadzikisa vakawanda pamwechete nehanzvadzi yake akatupirira kusvika paakagumira changamiri handina kana chandakataura nawo vana vangu ndaenda kumba ndakange chiri kuzumba kunonzi kuzumba kwaitika nhamo ndadzoka ikoko ndichisvika kumba amainini vavo ava vakataura kuti vati kuzonditsurirewo mwana zvaandiita ini nazvo nina kundifa kana twatanda kundimanisa imhosva here kusungirira kwandiri kuita mbudzi idzi dzandiri kusungirira makandipa here kuti mbudzi idzi ndedzangu amainini wavawa nini handina pandakavapa mambudzi kana zvimwe zvavari kutaura kana huku chaiwo changati ndakasiya danga rangu rembudzi mbudzi dzavari kutaura mbudzi idzi ndakadzipiwa kwaatete wangini wakati handina mbudzi yandakashanda naye mushane kundi naye tiri pamwechete mbudzi idzi ndakadziona inini ndiri kubasa dzaakusungiriwa padzi ndichisvika ndichibvunza kuti chikonzero chei mbudzi dzaane madhipatiment
Mainini wakanditi nini ndakadzina amaibvuri nemisungire yekudzidzwa rume wenyu. Zangi inini dzandiwandira. Handina kana ndakataura naye chakamire. Kusvika kutaura kwandiri kuita kuno nhasi pawakafamba kuti waende kugadzira mapepa ese awakagadzirisa. Handina kana pandakabheta mizhonga nawo kana kupopotana nawo kana chandakataura nawo kusvika dare rino nhasi chakamire. Makateerera here amai vachitaura. Amai ava vari kuti inini hamuchapinda mumba mavo 3 years nemakore 3 kwete. Ichokwadi icho handidi kutaura pakunonzi amai ava ndinowana mubvunzo kana mubvunzo wabvunzwa unonzi taura mangonzi upindurei kana kuchiuya mumwe unouya futi kwamuri. Saka mumwe mubvunzo uri kuuya futi kwamuri uri kuti amai ava amainini vane vana vakura zvakadii? Achiri mudiki. Amai ava vane vana vakura zvakadii? Vane vana vakura vamwe vane musha. Vamwe vane musha. Zvakanaka. Saka imimi nhasi amai ava vanova ndivo vamakatanga navo musha kusvika kuti vana vakure. Ndobva mazofambawo munyika bva kuti kuna amainini. Handiti ka? Vana vakura mamusingazive kuti kuna amainini. Nhasi amainini vai vauya ndo vamava kuti amainini ka ndiye chai chai. Amai ava hachisiri chinhu pamusha pano asi vane zvinhu zvavo zvamakashanda pamwe chete mukaunganidza. Kuzi mune pfuma kaya mukashanda naamai ava amainini vasati vauya. Amai ava tova hamene kuti ndingataura chiti kudii havachakwanisa kana kutaura nezvepfuma iyo yakutongwa naamainini. Ndizvozve mavanzwa amai ava vachiti izvo. Amainini pavakauya vachisvika mumusha ndivo vaiva tovachekera huku nokuti vakauya vasina chinhu. Asi nhasi zvatena chatena amai guru vaamurombo amainini vapfuma ndo vakuchekera amai guru ndii. Ini papo ndiri kuramba kuti amainini wane chawakamboita kana kuvachekera huku chaiyo chaiyo kubva ndavaroora imini semukuti imi makatadzirwa nemwana semuri kuzoti atumwa nani chandiri kunge ndichiita sekukirasana dzimai vanga. Aiwa pindurai mubvunzo wabvunzwa. Ndakatsiura mwana kuti nhai mwanangu unochokwadi here chokuti unotaurira amainini kuti gore rine haripereba imimi ndisina kukumamisa. Ava havasi amai vake here kana uchiona amainini vake. Kana pane vari kutongwa nhasi ka vari kubuda chingoti mvura yauya chinonga dzikachitina pane mukomana nomusikana aiva vava panapa ndakuda kubvunzira kumashure nokuti mubvunzo wabvunzwa panapa amai vavati vano makore akati usingapinde mumba mavo hamuna kutsanangura kuti chikonzero chii sei usingapinde mumba maamai avo. Chikonzero chiri kundinetsa mukupinda mumba maamai avo. Amai avo vari kutora tambo vachitoanga kuchibhedhlera chakati. Vari kutora mushonga vachiti vari kumwa zvokuti kana mumba mese handina chandiri kukwanisa kuzoitamba mukati memba. Baba imwe here Moyo chakati. moyo ndikuzorereko pakuzvanda hanzina atemba ne 3 years musingapinde mumba maamai avo kuzvisungirira vangazvisungirira kuti murume avo yaumba zvinozve sei musiri kupindura musiri kupinda mumba maavo patinonetsana changamire naadzimai vangu vanotora zvinhu zvinouraya kana mabata zvakataura waita izvozvo inini mumba mavo chaimo chaimo kana makamboenda here kwatezvara takanaaoasadza mumba mavo handijeba changamire. Makamboenda kwatezvara here mukanotaura kuti baba kuti mwana hasi mwana wenyuka pane baba makamutora makamboendawo here kwatezvara kuti baba inini zvandiri kusangana nazvo kumba kwangu naamai ava vari kutora mishonga yakaipa kuti munhu kana achingozviuraya hatichaziva kuti anogona kuzouraya inini here kana kuti kuzviuraya iye chete kana kuti kuuraya mhuri.
pamusoro chakamira ndogona kupavhingidzana ndakafonera tichitaura nomuning'ina wako mawangu pawakataurira tichinetsana wakatowataurira kuti dira mvura inopisa chakati kutaura pano pafoni ndikuda kutaura mawo pamberi Message yacho. ndikuda kukumbira message apa Mukomfoni macho makarekota. aya bana Makakupa ifoni wachikudza here zvino makanzi wachitaura. takange tiri pamwe chete Makabatirana foni so. wai ukana wachifona foni yawo inenge iri parao Uyu murume uyu akakundikana amuzuzona. Akakundikana. Mafukira angu kuti haasi kuna sabhuku haasi kutongeka. Nokuti nyaya dzakadai so dzinoda sabhuku kutanga. Kwamabva imi mamutongeka. 3 years munhu asingapinde mumba. Achipa reason yokuti vanoda kuzvisungirira. Yeti mukadzi name tinokutadza kuti muzvisungirire asingapinde mumba menyu chii. Machanyize kuti hamusi kupinda mumbaka. Haasi kupinda mumba izvozvo. Pa 3 years dai makatozvisungira kudhara. Mozoda kuzouraya uye apinda mumba umu. Iwe waona kungwara pete kuti kuzviraya ndapinda pachaka saka patiri kunetsana ndopo vari kutora papi pacho mushonga tsikona chimwa mushonga ini izvozvo ndozvo zvinondiremera mukati Mainini vari kuti arikokumba vasiya kumba tikuda Mainini kuti icho nyaya iyi ngaitwe musi wa7 toda iwewe toda sabhuku wako nevana vako naamainini nabamukuru mukoma wako amai mawane mumba kwenyu tokubata uzvizive kuti ndikanzwa kuti hautonge nasabhuku ndokuripisa bosi taipi yako inotaura ndiwepo murume akagara apa mazuva atera mapera anotaura kunge iwewe kasakakundikana barikei vanhu zvinoda zvinonetsa asi mukadzi muchiri kuda here changamire inini handidi kunyepa pano ndikuda kutaura chokwadi pamitaura adzimai wangu inini waakundiremera kasi aburitsa muromo iteererai munzwe aburitsa muromo kuti adzimai vangu ndovada chaizvo akati kuti mamba vanoita nungu zvino izvozvo kuti wakaona munda munyika medu kuti mukadzi mukuru ndo wakaona naye munda wakaforera wakaona uri mukomureti wakaona nemusangano kana musangano waipa kawaipa vana vavo unopa zvinhu zvisiri munyika munzvimbo mavo wakapuhaura mambo wapapo dzimwe nguva ndogona kunge ndichikunyeperei kana kuti zvandiri kutaura sabhuku zvakataura kuti muda pano kana kuti chengetere matitidzoke handisi kuramba asi pane pamwe pandoda kukorektai mbudzi imimi dzamamitaura nezvadzapa ini ndakaroora mukadzi ndine mbudzi pamangamuroora makati kudzitengesa dzese kuti ndada kutanga nevo handi makati ndedzedu tese mbudzi idzi ndakadyiwa kufudza wega chifudzwa novadzimai vakwa edzenyu mese nemadzimai akundikana wana murume akusekera saka iwo ndiwokufudza wangu baba wangu namai wangu akafa changamira ndakapiwa mombe nababa naamai handiti muri kuti here inini kana takatonzi takonana naadzimai vangu ndinogowana inini Mumbe dzaukapiwa nababa wako atisadzabereka dzakatopereka dzatakashanda pamusha dzakakwana baba wako anga ari madhodha chiripo here vakasara wani yani 23 years madhodha ani 23 years ari mapei ari makore vangani ndakapiwa mai manje asikareta vakapiwa munda wakapiwa zvinoti munda wakapiwa usiwaoka ndiwo wakavapa munda kabwezi vakaita ukupiwa kwevati mumbezi vakapiwa nababa wavo ndedzavo saka munda makapiwa imimwe murugara ima usi wenyika sei mukuklema ownership yemunda mumbe mdziri dzaamai vakafa nyaya yandikuedza vatipei vamwe ungaende uchiti vanhu vari kundidzvanyirei nyaya iripo ndeyekuti chakakosha kuchengeta
baba kana vapa chinhu wakatadza kuchichengeta chinhu chocho hachirarami chinoparara. Saka tenda mudzimai wako kuti iwewe nemudzimai wako makagona kuchengeta zvinhu zvipi ndobva zvawanda. Handiri kundibata zvakanaka zvodai musina kugona kuchengeta zvinhu dai nhasi pasina chinhu. Saka usamuvharire kunze ka handisi kumuvharira kunze basi kuti dambudziko randinaro handidi kukunyepera ndichauya muno mudare yapera kudhara. Solution yanyaya yenyu tinoiona musasini kasi ngandikubvunze paukaona munda ungane mukadzi upi wakaona ahosika kasi muromo wakutsa nhasi wati ava ndakundikana mukomana wako mukuru akuraya zvakadii ane mukadzi ane 16 years. Saka kufunze tokaramba amai ava vanoenda kundosara mumunda kubvunza munda ndomhuri dzangu dzipi idzodzo ndomhuri dzangu dzakaona nadzo munda ndokutii takutaura kuti ngapasheyo muchatoenda kwandofa ndokwainoperera ndamupa ndofa zvindei ndanyora pasi kuti izvi ndofa ndo zvandinoda kuti zvi. Saka indorara uchifunga amai nhasi kana akasapinda kusvika musa another 2 weeks magara 3 years mamusina murume injire paanokupindira anoda kutaura zvakudai waine mhuri dzako bvira mukadzi wako nevana vako waina unasabukaune amenyu amai daroneneuzanizvozvibvira vakadzi pandikaunoti varume varume vakadzi ako vazhinji vano mukono difensi pane difensi ra Very